Nauye zvigananda zvakatogwa naGeneral Chiwenga yesterday muspeech. Aiwa, patoona kuti kuHeroes Acre ziri kusvika jwi rinopisa, vanhu vachishedzera vachiti siyanai naye Chiwenga. Toona kuti pane vhidhiyo rakutenderera ratiri kuona kuti aiwa Hugino Chivayo anova accused nenhau dzecorruption. Pamba tichiona kuti vanhu vachiva vachimufumura vachiburitsa mavhidhios aanonzwikwa anongwa kunzi aiwa vakomana vanhu vanoita mashady deals. Sanapinda mashuka mudanyigwa pana apo subscribe or like on the bell icon. Tipinda paBBC Zimbabwe mudanyira chiti vandanga posta this video ramuri kuona pahendo pavo vamuda vachiti zvigananda. This happened in Zimbabwe. Chivayo was recorded telling his colleagues in corruption how he gets deals. The name of the president of Zimbabwe was mentioned multiple times. Good mafia the same. Zimbabwe will never ever developed led by such corrupt leader. The only way Zimbabwe can see progress starts by removing the litter and recover every cent looted. Tomashikana mudanyikwa nevanhu veBBC vachiti aiwa kuti nyika yeZimbabwe idevelope mashopu akaita sana Ed Richards nana Okemite kuti vasapirane nestock tange mabvisa vakomana vematenda vakomana vecorruption vari kuoneka kuti vari kungomaina maresources enyika neleadership yacho. Panapa this audio ramuri kuona nevhidhiyo ririkubuditsiwa aiwa ndo mabiro ari kuita zvigananda zvakatogwa naGeneral vana Hugino Chivayo vakomana vematumbu. Aiwa mabiro vanoita vaitsanangura kuti tinoba mari sei, matenda zvinomaita sei nana Mike. Tudze mafunguro enyu kudi pamusoro pechiitiko ichi. Aiwa chinoonekwa kunzi vakomana ava ndo vari kurambiwa naGeneral vakambotaura mashure zvavo vachiti aiwa corruption yava security threat munyika yeZimbabwe. Tudze mafunguro enyu pinda comment section medu. Musana subscribe or like, turn on the bell icon.